Masquera say, Zimbabwe, welcome to our channels in Confessions and Deep Secrets. Kana kakitanga kukwea pa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takikirai, nyabuliswa, ni one of my political commentators. We are nozwiti Majaira Jairus, abuda ashtora achiti pani ma security apparatus arikutumwa kuda ku-eliminator Patrick Chinamasa abuda on his ex-endo achitaura achiti after the November 2017 coup, Mnangagwa's mission was to eliminate perceived enemies whom he saw as impediments to his ambition to be a Zambian who conquered Zimbabwe. Many perished, including army generals, but Chinamasa's lucky escape amazes me. On the post-November 2017 coup, the Binmen survived 4 significant incidents. It is telling that Chinamasa is now forced to support Tagwere to appease Mnangagwa and the Midlands cabal who are after his head. In July 2021, Chinamasa survived a car accident when he hit a black dog. In October 2021, a fire tore through the Patrick Chinamasa's Borodale home, causing extensive damage. This was a stark reminder of how General Solomon Mujuru, whom Mnangagwa feared most, died in a house fire which was started by assassins at his farm in Beatrice. In August 2023, agents affiliated to the Mafidi dynasty broke into Patrick Chinamasa's car and stole 6,700 cash, 20,000 liters worth of fuel coupons, and an iPad. Nobody knows what they were looking for. Chinamasa is a former minister of finance who may have some information on Mnangagwa. As if all this was not enough, in February this year, the Midlands cabal invaded Chinamasa's Tsukumai farm in Headlands and stole his 4x4 vehicle, a pistol, and some house equipment. This was following Chinamasa being accused of nagging ED to clarify his position on the ED 2030 agenda. How Chinamasa continues to survive these threats is beyond me. Like he said, it must be God's act. My question is what is it that Patrick Chinamasa has which the Midlands cabal is after? What did Sekramai say when he expressed his concern to him? Though nyaya yakabuditswa Majaira Jairus Zimbabwe, tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudziwo zvamuri kufunga mucomment section. Nhasi ndoda kumbotaura nemuvhoti muZimbabwe muno. Imi wavhoti ndimi munovhotera mbavha idzi. Imi wavhoti ndimi munotrasta matsotsi aya moenda kunomavhotera. Ndimi munoenda mukiu futi muchivhotera matsotsi aya. Ndimi futi munotrasta varevi venhema ava muchivavhotera. Ndimi futi munovachuza. Imi wavhoti imimi. Ndimi munovhotera matsotsi aya atishungurudza munyika muno. Ndimi munovhotera varevi venhema ava. Ndimi munovavhotera muchivimba nhema dzavo. Vachikutaurirai kuti mukangoti vhotera chete tichakugadzirirai nyika matsotsi waya. Mbavha idzi. Imi ndimi makavhotera mbavha idzi dzatishungurudza munyika muno. Muzvigaro mavari kutishungurudza vari vakatoiswa nevanhu, vakatovhoterwa nevanhu. Matsotsi aya akabasa rudzo. Asi ane vanhu vakatova trasta vakavavhotera. Matsotsi atishungurudza muno. Munomboziva here kuti matsotsi aya anenge achiti munyika zvinhu zvakaoma, tiri kuzama kugadzirisa nyika. Asi madhays emaelection vanokuudza kuti mukangoti vhotera zvinhu zvese zvichava right munyika. Zvakawanda zvavakatinyepera matsotsi aya. Vachiti tokuitirai mukangoti vhotera. Zvokwadi vanhu vakavavhotera nanhasi zvavakakuimpisai havasati vazviita. Imi wavhoti ndimi futi makaenda kunovhota. Nhasi uno futi ndimi maakutambura. Ndimi maakurwa nenhamo kumavhileji kwamuri nekuti ndimi makaenda kunovhota. Ndimi makachuza vanhu ava kuti vakutungamirirei matsotsi aya. Ndimi munopepetswa mutswanda. Munopeperetswa so munopekwa semapotaito musaga muchiiswa mumazupko.
muchienda kunopiwa machicken in kuti mutivhotere, muchiitiswa maslogan ekuvengana pachenyu kuti muvhotere matsotsi aya. Munomboziva here kuti matsotsi aya anotambira mari pamwedzi? Matsotsi amakavhotera aya ari kutaura kuti aiwa toda kusimudzira ikonomi, tiri kuzama. Zimbabwe hanzi nemasanctions ndo ari kutitadzisa kuvaka nyika yedu. Kwanzi Zimbabwe tiri kuivaka brick by brick nematsotsi aya. Matsotsi aya mbavha iyi hurumende iripo iyi mbavha iyi haisi hurumende yevanhu bairi, family business. Munangagwa nemhuri yake ndo vari kukontrola Zimbabwe. Zimbabwe vari kutoona senge it's a private company yekumba kwavo. Nyika yavaizive kai kuti yakarwirwa ine ropa riri pasi rinoda justice rakafira mahara. Kune vakaenda kuhondo vakafira mahara vachizama kuti vasunungure nyika inoyi. Saka imi vavhoti muchachangamuka rini? Muchamukawo zvaita sei matsotsi aya paanodzoka achiti tivhoterei? Munoziva here kuti matsotsi aya ari kutambira mari pamwedzi? MaMPs amakavhotera akazoita sei awina? Chii chaakazoita munzvimbo dzamunogara? Zvamakavavhotera vakakuimbisai zvingani? Vakazozviita here? Ko vakadzoka futi vachiti tivhoterei? Muchavavhotera futi here kana kuti muchawadhanda kuvarova? Muchabhilivha futi nhema dzavo? Vakati tivhoterei tigadzire nyika, muchavavhotera futi? Muchiti kudii? Motoenda pakiuso muchinovhotera munhu asina chaakaita, otonomuvhotera futi kuti ngatimupei last chance. Makore ari kufamba kaupenyu humwe chete naye. Nyika yeZimbabwe imwe chete, hakuna imwe shamwari. Hakuna anoziva kuti tikafa nhasi tichaenda kupi. Ndiyo nyika bedzi yatakapiwa naMwari yatakazvarwa tiri. Kune vari kutipedzera nguva munyika ino vachiti vakavhoterwa bva vaenda zvachose havadzoke. Vanozodzoka kana temi ichinge yapera, onzwa vaakutipfekedza matisheti ehembe dzavo, matisheti ane misoro yavo, votipfekedza votitisa maslogani nemisangano, voudza masabhuku kuti munzvimbo dzamunogara hakuatendwe musangano weopposition party. Voudza mapurisa kuti mukangoona musangano weopposition party chete endai kunorova vanhu. Votanga kubhadhara vanhu kuti endai munoadza kuti vanhu vese vari kuti tiri kuda change munyika muno. MaMP amakavhotera ari kutambira $40,000 per month. $40,000 per month. Ngatiti 40,000 times 12 months. Vane mwedzi mingani, vane gore nema months since 2023 election, vane gore nema months if I'm not mistaken. So ari kutambira $40,000 per month, which means pagore account yake inenge yapinda mari inosvika kuma $480,000 per month. Imi ndimi makamuvhotera kuti apfume. Ndosaka muchiona mukachema nzara kumareserve haachaui. Iyo anenge achitotodai zanu yaramba iripo kuti temu yangu ikwanise kupera. Zvino mukairwisa zanu yachona, ini ndozodyei nemhuri, komazi marezi aya achazoenda kupi? Ndosaka muchiona mamwe maMP edu asingasimudze musoro. Hatisi kuwerenga ma50,000 avakapiwa nezanu kuti vasapote sengezo chabangu. Hatisi kuwerenga futi mastenda avakapiwa. Motikari dzavari kufamba nadzo vakapiwa kane zanu. Ndosaka vakanyarara. Unonzwa sei? Iwo chinzi nyika yedu haina mari. MP ari ngotambira $40,000 per month. Kubva musi wa1 kusvika musi wa31 ari kupiwa $40,000. Unokwanisa kutenga motikari dzako 2. Ko mombo unokwanisa kutenga ngani pa $40,000 per month? Ngatibvei ipapo. Handei kumaminista edu hatinawo munyika. Madzakudzako emaminista asina zvaanoziva. Maminista auri anyika. Imagine a minister ari kutambira $380,000 per month. $380,000 per month. $380,000 per month. Ko account yake inenge yapinda mari panopera gore. Moasekerera sokuti gadzira nyika muri vakuru. Aiwa muri vakuru muri kutiritira zvakanaka, muri vakuru kutonga kwenyu kwakanaka. $380,000 per month. Ndo mari dzavari kutambira. Ngatibvei ipapo, handei kumapurisa.
mukuru wemapurisa Mutambara uya mukuru wemapurisa Mutambara uya ari kutambira $38,000 US per month. $38,000 US per month. Mutevedzeri wake Paul Nyati ari kutambira iye $18,000 US per month. US per month, not maziki. US per month. Ko panopera gore anenge atambira mari muaccount yake. Vanhu vari kuadapto every day. Vanhu vari kurawa nezano vachingonzi musavabati wane musangano. Ari kutotambira mari shamwari. Ari kutotambira mari. Oreti ngatibve ipapo kudefense forces kwedu uku. Nomboziva here kuti vari kutambira mari. Kudefense forces ana opa muchinguri. Vari kutambira zvavo $230,000 US per month. $230,000 US per month. Urutonzi aiwa tiri kuchengeta nyika, tiri kunew defense forces uku. Muri kuiteiko ikoko nyika ichiurawa naMnangagwa kudai so? Alright, ngatibvei ngatiendei kuarmy. Kuarmy kwedu ana Varelius Bandava. Vari kutambira futi $230,000 US per month. $230,000 US per month. Isu tenchingofa zvedu nenhamo nekuti tisiva chinyi vavhoti. Kuiwa macivil servant muri kumbotambira mari, especially mapurisa munoro award mimi. Mari amuri kutambira pamwedzi is less than $1,000 US per month. Zimbabwe yakaroiwa nani? Munhu akaroya nyika yedu iyi kai aifanira kungonzwirawo tsitsi isusu tanga tisati tazvarwa panguva yachona iyoyo. Tatambura tarohwa nenhamo. Mari dzese dziri kupiwa vanhu ava dziri kuenda dzichichema shamwari. Ndosaka vasiri kuda kubva muzvigaro because vaba mari dzakaita sei dzakawandisa shamwari. Imagine. Alright. Kandei kumutauriri weZANU-PF Chris Muchangwa. Chris Muchangwa ari kutambira $150,000 US per month. Kamutevedzeri kakako kanonzana mheno kasita kachona kari kutambirawo zvako zvekuma $125,000 US per month. Okay. Saka nyika yedu iyi ine mari. Nyika yedu iyi ine mari. Nyika yedu ine mari. Asi mari yacho kwairi kuenda. Vakarwara futi vanobudiswa kunze kwenyika. Handei kumawo veterans achona anopfeka zvimahembe achiti akarwa hondo. Ari kutambira is it less than 100 US per month? Mawo veterans ari kutambira less than 100 US per month. Saka pamunenge muchisapota ZANU paya muri kumboti kudii? Handei kupeya Emerson Mnangagwa per month. Handei kupeya Emerson Mnangagwa per month. Saka Mnangagwa ari kutambira $1 million US per month. $1 million US per month. Nekufa kwaita nyika kudai so. Nekuuraya kwaita nyika kudai so Mnangagwa. Hurumende yake yari kutungamirira. Inonzi the fake new dispensation Zimbabwe is open for business yekupenga. Hurumende yekunyeba, hurumende yembavha, hurumende yakaba election ya 2023 iri kutungamirirwa naEmerson Mnangagwa ari kutambira $1 million US per month. Ko imi wavhoti vasiri macivil servant muri kudzingwa mavenda for ED, makadzingwa musuna kutengesa zvinhu mastreet. How do you feel? Nemaprize andabuditsana aya. Hana maminister akachitambira 300 something. Daniel Garwe uya arutambira $350,000 US per month. Akadzinga vanhu vari kutengesa hembe mutaundi asiri kumbowana kana profit $500 per month. This is nonsense. I think ngatidzokei zvedu kuhondo ndo maonera ndongozviita. Zimbabwe zvairi tongoda rida hondo. Alright, ndanga ndasiya vice president. Mnangagwa ari kutambira $1 million US per month. So Chiwenga wamunoti General Chiwenga kana kuti Gudo Guru ane pfungwa dzakadhomoka uyu ari kutambira $500,000 US per month. Tobata futi uyu ari kuita weta achifamba iro rachembera iro rinonzi Kembo Mhad vekuraisa vanhu pabulawayo apa wegukura hunde vakomana ava. So Kembo Mhad ari kutambira zvekare $500,000 US per month. Saka nyika yedu iri kudyiwa mari nemakororo. Tarisa, that's why muzvipatara musina mushonga unonzwa hurumende ichiti haina mari. Vanhu tiri kuona mari yacho kwairi kuenda. Hatina mari dzekugadzira marodzi isusu. Uri kuona mari yacho kwairi kuenda ka?
uri kuona mari yacho kwari kuenda, muri kudziona mari dzacho kwadziri kuenda. Imagine munonzwawo sei vakuru vekuzeku kvari kutambira 100,000 per month? How do you feel? Ana Mudhenda hatichataure ma250. How do you feel? Zvakangooma. Macivil servant nemaveterans zvakangokuomerai. Ndimi futi makaoma musoro. Amen. Imboitai. Asi tangoti tingokutaurirai. Zvinonaka chete. Haisi nyore. Asi zvinoita sei? Zvinonaka chete. Mari dzedu dziri kubiwa dzinodzoka. Tozviziva. Mari dzedu dziri kudiwa dzinodzoka. Dzinodzoka tozviziva zvedu. Hatisi kure ka? Tinosvika. Ringave dambe kasi. Tinosvika chete. Handei. Vataurire kuti imboitai. Asi tichabatana chete. MaZimbabweans tichaunitana chete munyika ino. Handei. Mapandukirwa nemavenda for itika. Vatoya kuopposition party vese izvozvo. Handei. Sei chingoti handei tokubatai chete. Pamberi nekuti tambudza. Hai manje ndimi muchapindira mhosva dzacho.